pamusoro wemambo, pamusoro wedare. Ndauya nenyaya yakamhangarwa naAnna Gombera akabatana naGive More Gombera. Vanobva muvhileji kwaBanga kwaShumba, Banga village, Shumba ward. Anna Gombera naGive More Gombera vari kumhangarira Peter Chipunga vanova sabhu kuBanga, ndizvo iri nhau yeland dispute okana vanhau yeminda. Ndichakumbirawo Anna Gombera naGive More Gombera musumudze maoko enyu erudyi makagara motedzera zvandari kutaura kumashure. Handichati Anna Give More tauro zita rangu. Ini Anna Gombera ndinopika pamberi pedare. Anna usitaura kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chizei maoko basi. Ndochiuya kwauri Peter Chipunga, simudza ruoko rworudyi tedzera zvandari kutaura. Ini Peter Chipunga ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chizei ruoko basi. Pakati paGive More naAnna, mumwe wenyu ndokumbirwa ndazivisawo dare muchidimbu. Makagara pasi izwi rakasungira. Chasakisa kuti mumwe kuti mhangarira Peter Chipunga. Chii? Pamusoro wedare. Ini ndakauya ndiri kumhangarira Peter Chipunga nemunda wababa wangu. Baba wangu vakafa vese, ndakasara ndiri. Ndakaroorwa asi ndakadzoka kumba kuti vabereki vana vemurume wangu vakati hamuna mwana aibva ikulu. Saka ndakabva ndakauya kuti ndichigara pamba pababa vangu. Ndakaona paine munhu. Pekutanga ndauya kuzogadzira makuva. Ndakabvunzwa navamwe mai vakati ndaona pamayadhi pangu pachifamba nemunhu ndiani. Ndaigara kumba kwamai sabhuku vakashaika baba. Saka ndobva vanzi ndiye musikana uyo anoda kugadzira makuva baba wake. Zvikanzi anogogadzira sei asina kunditaurira. Ndikati inini handikuziveni. Ini ndoziva sabhuku. Imi mamundizivi, endai kuna sabhuku. Saka vakada kuedza kupenga mai vavo vakati musagadzire makuva iwayo. Saka ndakazongoagadzira nenharo. Saka ndonyaya ndauya nayo kuti nditaure kuti ndakatorerwa munda wababa wangu wakatengeswa nasabhuku. Peter Chipunga, ngavatsanangura dare zvikunzi munda wababa vaAnna Gombera anzi makautengesa. Vakautengeserani? Munda hauna kutengeswa mambo wangu, asi kuti munda wakanga wasarendwa kuna sabhuku kunzi munda taenda isusu hatichadzoka kuno. Sabhuku nzvimbo yako iyo vakabvisa fenzi yavo. Ikore ripi? Kuma 1993. 1993. Vakabvisa zvinhu zvavo zvese, michero yanga iripo vakasiya vauraya. Ndofunga dare rakambotonga nyaya iyi ramambo Chinamhora. Vakaenda maasesors, musha wese ukaunganidzwa, vakapatsana ngoro dzavo dzinova ndo dzakazouya kuno kwamambo dzakazobudisa judgment ichi. Saka kuti nyaya yakambopinda mudare. Igore ripi parakapinda? 2018. Yakanga yamhangarwa nani? naGive More Gombera. Give More Gombera. Nhasi ndiye azoyabatana naAnna achimhangara nyaya imwe chete. Give More naAnna ungatsanangurawo naGive More. Chasakisa kuti nyaya makambomhangara mudare kwamambo mudzoke nayo zvekare muchimhangara chii? Pamusoro chakambiri wakutamisa nawe iripo ndekuti pataurwa pemakuva akanogadzira
unogadzirwa imomo chokwadi zvakaitika sematauro aita tete. Sabhuku chifi vava vachiri kuheadman kuri aheadman Shumba ndobva vataura kuti no Peter uyai kuno ndobva tatoenda kunokwira dare ikoko kwaheadman Shumba. Headman Shumba ndobva vatitonga. Peter Sasabhuku akati mandimhangarira kwamambo kwaheadman musina kundiudza kurava kuti munofanira kundiripa tisati tataura nawechi yeLand. Akabvunzwa Sabhuku kuti chii chaunoda, akataura kuti ndoda mbudzi. Ndikabva nembudzi kumusha ndikauya nayo paheadman Shumba ndikavapa. Sabhuku vakatambira mbudzi yavo zvikanzi chiuyai tichitaura, yakabva yachitanga kutongwa nyaya. Headman Shumba vakandidzosera Land, vakati no Land tatidzosera kuna Chipowa Miti nemhuri yake, enda unoisa waya yako nemunyasi medzimba dzinove dzemunhu akatengeserwa pachikona. Ijudgment yandakapiwa naHeadman Shumba. Ndadaro ndakaita saizvozvo, ndikatora waya ndikaenda ndikanosiya simba idzodzo parutivi sezvandandataurawa naHeadman Shumba pajudgment. Ndobva ndaisa. Zvadaro kwakabva kwanotorwa imwe waya ndobva yauya zvakare kuuya kuzokomberedza. Ipapo iyo waya yaiswa mukati yandandaisa. Ndobva ndakati zvaoma izvi taakuchienda kwamambo. Ndobva ndauya muno ndina nababa vangu vanosara pavanhu vakatoshaya zvavo. Ndobva ndamira mudare. Dare ndobva randipa judgment yekuti Sabhuku judgment yandakapiwa namambo yakanzi Sabhuku banga enda unodingurira unoratidza Chipowa Miti pamwe pekugara. Semudare ndakati zvatangotongwa namambo ndizvozvo. Ndakadzokera kumba ndikafona rusingaperi, Sabhuku ndiratidzewo pamwe sezvakataurwa pajudgment yanga yataurwa namambo. Handina kugona kupiwa response. Zvaingonzi ndiri kugorodhero, ndiri kubasa, ndiri kudzimara makore akawanda. Kwauya hanzvadzi yangu iyi iri pabva yarambwa kumurume, aberokwa yanga iri yanetsana yawo. Ava maya atete vangu ava vakarorwa kubhuwera makore nemakore, havana kana chipekugara. Zvakanaka, ngatifambei, nguva dzangu ishoma. Banga judgment yakati tsvagira vana Chipowa Miti nzvimbo yekugara, pakazodiya. Kutaura chokwadi mambo havana kumbouya kwandiri. Ndakatongotarisawo kuti vachauya toita zvakataurwa nedare tounganidza musha. Judgment ndowabudisa muhomwe mako kai? Ndati wakaita sei, wakaita kudii nejudgment instruction yawakapiwa apa iyi 2018. Ndakanga ndakavambirira kuti vauye, havana kuuya mambo. Vauya nhasa. Kutouya kwavaita ndokutouya kubva 2018. Saka nzvimbo yavo iri pere? Tinoita sekutaura kwamakataura mambo kuti tinounganidza musha, totaura kuti vanhu vauya tovada nzvimbo here yekuvapa, havana kuuya kuti tiite izvozvo. Banga. Judgment yabuda mukumenyani. Ipazasi pacho pakanyorwa kunzi vatsvagirei pamwe pekuvapa. Saka chazoita kuti vasimuke kuuya kuzomhanhara kudare. Nyaya yamhangarwa kudare vani vakapiwa samoni iri kuuya nhasika. Imimi makabata judgment iri kuti vapei pavakagara mobva mapiwa samoni, makaitei nazvo? Vanhu handitoziva kuti vari kugara kupi kuti ndivatsvage. Handina kana phone number dzavo kuti titaure navo, handina phone number dzavo. Handizivi kuti ndaikwanisa kubakwana kupi mambo kuti ndizovati huyai. Ivo ndo vanhu vari kuda nzvimbo yavo. Vangadai vabvunze kuti vakambouya here kana zuva rekuchiti. Kuna gemhoro wati
makafonera sabhuku achiti ndiri kubhorodhero ndiri kubasa iyo nguva ichitofamba. Kubva ipapo pane zvakazomboitika here? chakamire pamusoro ndizvo ichokwadi. Ini ndakaenda pamusha unonzi Wabanga unove WhatsApp. Handitika ndofona saka pano 2014 judgment ya 2018 ngai 2018 2018 2014 because headman Shumba akanditonga 2013 achindipa judgment ndichibva ndapa ipopa judgment ya headman Shumba. Garai basi. Yes. Sare rakadzorera munda unagombera mhuri yake. Muri kuziva here judgment iyi vanhu? Kwete handisi kuiziva. Kuti maivepo kandi maive defendant apa hapazi kupa wakapiwa kudzira yakavapa mbudzi chakamire nditaurewo ipapo pemba. but ndotaura nemunhu wanika kana mari vanopa dzimwe nzeve 4 dzandoisa padivi iwe gombera hatisi rodarira makagara mukava pambudzi here saka sei muri kuti mamusipo padare Changaviri kutaura zvechokwadi ini handisiri ndakavachaja mbudzi vakachajwa naashuma kunzi imi mamhangairira munhu wamusingazive mbudzi yai vakamhangarira vachashuma ndo vakavachaja mbudzi ichienda kunani handiri mbudzi yakaripwa yakachajwa navashumba ichichajwa gombera ichienda kwauibanga handiti saka iwe usipo sei apa iwe wakagamuchira mbudzi nyaya haina kuitwa kamwe chete yakatanga yataura vakauya vacho kandi nekumusha kwangu kwacho handisingavazivi ndikati ko vari kuti mhangarira ndevapi vandisingazivi vacho ivava ndobva ndikaita kudare ndikavabvunza munondiziva here makaitambira here mbudzi makatambira mbudzi ndakatambira kubva kune vanhu vamusingazivi vakanga vazointroducwa manje nekuda ndobva vaintroducwa nyaya ndobva yatongwa ichinzi chii nyaya haina kumbodzidzosera munda kune uyu ndakasainira apa ii judgment haisainwe maminutes endare ndo anosainwa judgment haisainwe kuti iona muno mujudgment iyi kwandiri haina ndativerengai judgment iyoyo musatityire nguva verengesai maivepo ndima makasungiswa apa mukapiwa mbudzi judgment inobva yapiwa yakanziita zvichikagombera Shamu village, Peter Chikunga Banga village, Filimoni Mvuri, Serena Makiramiti, Kimpton Chiodza. Dare radzosera munda kuna Gombera nemhuri yake rakaiswa date rakaiswa 02/06/2013. Zviri kureva kuti kudizvo akanga amhan'ara apa ndiana vanga nditaura newe ndati akanga amhan'ara ndiana nditazvitya pakanditazvitya Gombera avapo here akamhan'ara avapo apa akanga akasungiswa ndiwe ndobva wanzi iwewe idzorera munda kune mhuri yekwaGombera ndizvo handisi kunyatsokunzwisa nekuti handina kutomboudzwa nenyaya yekudzidzosera munda wemama. Dai ndakadzidzosera munda uyu ndaisaramba kuwadzosera ndiyabva mumwe mangu here ipi bepa randakuverengesa
iri rabva kune uyu. Saka mimi munogoti hamusi kunzwisisa sei murimi mamuri musungwa. Handi makasungiswa ndobva mapiwa mbudzi ndobva mazopiwa judgment yekunzi endai munodzorera munda kuna Gombera. Imowa mati handisi kuziva zvorevei asi mbudzi makatambira. Dai ndakanga ndaziva kakuti ndozvaiti dai ndakatowapa munda wavo. Zvisinei ari kugarapo izvinezvi ndiyani? Pane mwana waRosemary Chifamba aigara ipapo. Rosemary Chifamba wacho akatofawo. Imimi makavapa munda uyu kusvika papi? Iyati. Ndati makavapa kusvika papi? Handichaziisa kuti mati kusvika papi kukura kwawo here. Banga iwe uri wega wakamira so hauna mvume yekupa munhu munda. Kupa kupiwa kwemunhu munda iprocess inosvika pakuburiswa bepa yapemiti yekuti process yese yakateedzerwa kusvikira wapiwa munda. Saka kana process iyo isina kuzadziswa zvawakaita iwo zvokunze kwemutemo. Kuti nguva yacho 93 tatina umbonge takapuwa mutemo iyoyo kuti tizindo zvinoitwa process iyoyi. Saka chienda kaunopa ana Gombera munda apa. Handina kuramba kuvatsvagira pekuvapa iyi. Ndibanga Mabvume kuti makunovapa munda. Mabvume here kuti makunovapa munda. Pamwe kakwete ipapo sekuti vava vakaitwa judgment yamama. Zvanzi vapei Izvo takawirirana kudhara namama. Handina kumboziramba. pane dzakuwana 8 years zvanyorwa pasi zviinweka zvimwe asi hadzati zvaitwa. Vakanga vasingauye mama. Saka zvinoitwa rini zvinezvi? Vakauya tounganidza. Ndati zvinoitwa rini? Handiti vamamusandidyire nguva. Zvoradza mukupesana vari kutaura kutsvaga ivo vaitadza kubata imimi kuti hamuzovaita sei. Saka pana pamugona uchitotaurirana panotoonana rini tiimplement judgment yakaitwa. Ngavachiuya weekend inoteera tounganidza musha toita process yacho. Vakanzidzoserai handiti ava vamutsvakirwa pamwe vachisiya pane makuva evabereki vavo vochisiya makuva nababa wavo vonopuwa handisi vavo. Imona ani endai munosangana nasabhuku Gombera nemhuri yemumusha maGombera muswa yemumusha Mabanga muswa 28 ndizvo Ndiri kukumbira 28 ndine visit yemwana kurusunungu. saka ndati rini Sunday. izwire kuti rini rekureva date. Sunday yacho inenge iri 1 Sunday. Muswe Sunday muswa 1 March. Taura I'm sorry mama. Ini hangu nguva yekuti vachanditsvagira pamwe yakapfuura. Ngavandipe pachuru pane makuva ababa vangu ndivakedzimba. Ndakumbira mama. Nguva yekuti vachandipa pamwe yakatodarika. Ngavandipa havo pachuru pane makuva ababa vangu ndinovakadzimba. unovagira kumakuva. Aiwa pane kadhunduru kadoko kako ndiri pasaiti. Pane kadhunduru karipo kwese ngavatora havo. Asi pakadhunduru kemakuva ikapo ngavandipe ndinovaka ndinokwana. Ini nemuzukuru wangu tinokwana ipapo. Pane chakaipera. Ndione paine chakaita. Amai masunzawo. I'm sorry mom. I'm sorry dad. Dokutaura kana vapiwa nesabhuku isusu tisitogara ipapo takapiwa nesabhuku. Kana vauya vazogara tokundoti tigare zvakanaka nekuti vakazenge vakusawaya nekumba kwedu vakutivharire zvinozova zvinozoisa muromo. Ndogara ndichishandisa shoko rekuti iri nyaya yekutenga kwevhii vanhu vanongorerutsa mukanwa mavo zvavo vachingotaura zvavanoda asi kana watenga ivhu wafanana nemunhu aisa mukoko wenyu chipamba pake padzambozvifungira dzinouya zokuruka. Ivhu iri rine varidzi varo ivhu rinotaura
Nyangwe mukazvibvuma, nyangwe mukazviramba, ivhu rinotaura. Ndosaka zvichinzi tribal trust land. Zvoreva kuti ivhu rine parakabva, rine varidzi varo vakafamba naro kubva pasichigare. Ende siyai varidzi vevhu iroro vagare panzvimbo pavo. Kana mafunga kupa mumwe munhu nzvimbo, kupa munhu nzvimbo pekugara hakusi kupa munhu chingwa chekuti enda unodya. Nyaya dzamunotamba nadzo idzi hadzisi nyaya dzenhando idzi. Izvozvo mukunzwa munhu ari kuti ndo pane makuva baba vangu ndipei tunduru nemakuva ndiende kunovakira ipapo. Zvinoreva kuti pane ukama huripo nevhu iroro. Asi imi munongonakidzwa mongodinongedzera munhu kuti apa pesa ndipe $500 motora $500 yabuda $500 musuku moenda kubhawa zvatopera. Mhosva dzamunopara nenyaya yekutengesa ivhu iri munosvika pakufa nadzo idzi. Vana Gombera manzwa zvotaurwa, hanzi tikumbirawo kuti kana mauya tozogona kugarisana zvakanaka. Suda yekupekugara padhunduru remakuva baba vangu. Nekuti ndikafunga gariro yatikaita ipapo mambo yakaoma. Takapuwa nababa ava vari kuchegura. Pari pasango baba vangu vakachera madhunduru emvura yebuda mugomo yakadai. Saka ndinoda hangu ndigara hangu pamakuva baba vangu. Izvi zvavari kutaurawo izvi hamene ngavagare wavo. Ngavadirawo. Taurai. Ava vakatopiwa vauyi vakatikopiwawo vapiwa kudaro vakazooneka vakuenda vaoneka vakatogara makore vatoenda ndokuzopiwawo kwatikaita nasamuzo ndo mazina andinoita mama. Isusu tiri vagari vekwashumba. Ambuya vangu ndo vakagara kwashumba ikoko. Mukoma wavo ndombi vangu ini vakazopiwa pakuna sapo. Vachinzi takukupai apa varidzepo vakaenda vakasiya kupanya dzimba vakatema miti vakafushira mugodhi makuva vakatomasiya miti akatapuka. Vana Gombera sangana musi wa 1 March ndasa kubanga mukurukure nyaya iyoyo pavillage assembly yemusha wese. Asi musha ipapo handisuda ruzha, handisuda unongedzerana, handisuda usimudzirana mazwi. Itai zvinhu izvozvo muchinyararire chekukurukura nyaya yekuti vana Gombera vapiwe nzvimbo zvakataurwa pajudgment iyo. Mozviita muchinyararire. Nyaya yeuchenjeri hwekuzogona kunongedzerana nekuda kuziva straight pamusangano iwoyo hai. Makaunzwa kutaura vekomiti yako vari kuno mundo wapi? Udza vekomiti yako zvanzi namama nemukurisa wako kudza zvanzi namama. Itai basa randareva iri mundipe mhinduro yekubva kwamuri imi muri vaviri musi wa7 March 7 lero 6 7 7 munipa mhinduro yekuti mapedza nyaya iyi papi maipedzera papi vagutsikana here ava kana pane chichemo chiripo ipapo. Ndifunga kuti sekutaura kwavaita tese tiri muno tiri kuwirirana. Vari kumusha nekomiti tinongosotauriranawo toita maminesi edu ouya kuno. Zvakanaka.